Kweduno tinokudekesai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechitatu mwedzi waGumiguru. Mazuva atiri kuerenga akusvika 492 476 pachirungu. Ayo Jobhosikara akandopfigirwa mujere pakaita kuoma. Akaitiringe zviri munhau dzanyasi. Obatoro CCC nyasi wagoreketayo kutoti aiwa tiri kuenda bako tetekera iwa munangarwa wachireketa mureketo mamiriro nyika SONA pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi. Ipapa wamwe vanogara ureketa wagota izvi zvakanyangara nokuti paribe chinochinja nokudidi nokutoti zvinhu zviri pachena kutoti wamunangarwawo ndio mutungamiriri wenyika. Asi wobatoro CCC wari kuti aiwa kuratidzira kunorambidziwa toramba chinoita zvokuratidzira zvatinokona zvese kuti zviitike. Kaitione kwazvinoperera. Iwo wamunangarwa pawaparura dare reparamende nyasi wagoreketayo kutoti dare riri kufanira kuringa nyaya dzomvura kunyanya mutemo waWater Act pabodzi pono mutemo unozinwa nomutemo wokumirira machinjiro ari kuita mamiriro okunzeya. Rekai tigoona kuti vanozvikona chere izvozvozvo nokutoti zvizhinji zvinhu zvaringana nawo. Heno kuti sei wamunangarwawo wasina kuwapa basa rokutoti wodare reparamende wachinje mutemo yakawanditsa yasara iribe kuringana nobumbiro romutemo. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei tinenge tichindokunyepai. Iwo wamunangarwa wavhiringidziwa nemasoko owamwe wanga wari kureketa wanoziva zvomutemo wachiti iwo mutemo chimbi wawagoda kuisayu wokuti uchinje maseenzero anoita zvinhu ndiwo ba unofanira kuitiwa. Ipapo wagotoreketayo wakatoti basa romutemo yakaisiwa nodare reparamende rinotadziwa ba kuseenza nonyaya yekuti mutemo tochimbi towanenge waisa. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zviperera kupi. Heno kuti gweta ronyika ro rakaisiwa makuno kuno yano rinenge richitiwo kudini nazvo tinenge tichiringa tizokunyepai. Ibo Mandaza agoburikaye paakagoreketa mureketo waagopa muSouth Africa uya paaireketa zvokuti waMugabe wakanga wasingade kuramba waripo pachigaro asi wakamanikidziwa naED naChiwenga. Ipapo pokare agoreketaye kutoti aiwaba gorekai henyu kutetekera zvinoreketiwa nobatoro CCC nokuti riribe uzivo chaiwo hwakakwana wokuti ritekaidze hurumende kunyange rikapuwa izvezvi. Ipapa agototi kunyange tikatowapa vanhu 10 chaiwo wanowaburitsa ba wanokwanisa kuita makurukota odare ravachamisa kana nyange tikawapa basa nyasi. Ipapa munohamba toona kutoti sei ari ndiye anoramba achitungamira kureketa kuti kunofanira kuitiwa katombo kanyai, kunofanira kuitiwa GNU, kunofanira kubatanidziwa kuti zviite zviri nani, vanhu vese vanofanira varimo. Ndizvo zvinoreketa kuti iye anotenda ba kutoti vanhu vobatoro CCC vanozvikona, vanouya nouseza hwacho hwokutungamira nokuita kuti zvinhu zvinake. Asi vanoziva kwatinoitawo kuZANU-PF ko mpananiko wasvinu paribe kana iwo ana Stembiso Nyoni wona ana Chinamasa wona unobva watoona kuti aiwa naiwo ana Mutsvangwa unobva watoona kuti aiwa ba kuribe chisvinu kuCCC ku aiwa kunenge kuri nani. Uko kwanyanya hwara dzinondoda kudya nokurara. Heno kuti sei dzisingafarire kutamba newazukuru. Herald wari kuenderera mberi nokuramba wachichera akakomba akaoka wari kuramba wachizvicherera. Ipapa iwo wari kuona sekuti wari kuchera gomba rokugoika EU pabodzi pono SADC. Heno kuti wari kuzviitirei ipapa. Nyasi wanga wari kureketayo kutoti kwai EU ndio wakagonyora gwaro rakaseenzesiwa noSADC kuburitsa kuti sarudzo dzanga dziribe kuitiwa zvisvinu. Unobva watoona kutoti heno kuti zvichaperera kupi. Asi chatinoziva kunyange ari kuchera musena unosvika paugoro ndaka. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tichakunyepai ipo zvinenge zviri kuburikapo. Mukuru woZimstat uya wokusungiwa makuno yano kwai atopuwa bhero izvezvi atokutekaira zvache akati aiwa kupombonoka. Ndipo unotoona kutoti aiwa mutemo wemunyika medu inoseenzesiwa zvakaita kunyangara wakomana. Munhu anenge anzi ndiye wawo kunyange akaita mhosva yaanonenedzewa nokudii aiwa wanoita kubatana sozaika
kubatana sozai chaiko. Unobva watoona kuti zvinoita kusiyana nomubati waunoita wokwedu wanobva watanda wasungiwa wamboisiwa mujere womborambiwa bhero wozombozomboenda pukare kumatare makuru kuti bhero rizobuda. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa. Wobato roZANU-PF kureketa kuno wari kureketayo kutoti nyakupfayu ezekere Guti kwaiyanga ari mumbi yawo. Kwaipapapa pawanga wari kureketa nyaya Central Committee yawo wari kupa mazita awanhu wari kuti tiri kutakataikiwa nawo mugore rino. Wakatoisa ezekere Guti wachibva wareketa kuti kwai comrade Archbishop Professor Exekere Guti unobva waita kuona kuti mbi yawo zveshuwa. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Ipapa wagoreketa pokarewo Chronicle kuti kwai kuhwedza ndiko kwatandiwa kuendesiwa nyaya dzopfumvudza zvokusenzesa zviri kupuwa vanhu zvopfumvudza. Idi heno kuti zvisvinu chere izvozvi. Kuhwedza kwoku ndoka kwachiwenga ndiye ari kutungamira nyaya dzopfumvudza dzi. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Pokare kuti anenge achidini. KuBeitbridge nyasi kwaiya doka iri batai murefu batai mupfupi. Wari wakuru wehurumende wanoringana zvokutekaidziwa kwevanhu kana nokuuya kwevanhu munyika weimmigration pachirungu waiwanga wari ipapa wakaita kuzara wachiti munhu wese burikati kubate kuti uri kuziva zvauri kuita chere kunyanya wanga wachida kuenda South Africa. Kwai wese wanga wachida kuenda South Africa waribe mapepa waribe mapasipoti nowakandodandando chachiri chimoto chaicho. Rekai tigona kuti zvinopera mushechere. Kuno mukadzingiwa kuSouth Africa modzingiwa nokumba munobva maita kuona kuti inenge iri njodo. Rekai tione kuti tsotsai ichasvikira pakupera chere kana kuti inoramba ichindoripo. Tiri kuhwadziwa fani nyasi kwaburika kuti muguta reHarare kwano chirwere chokorera chomanyoka chiya chasvika vanhu 5 wabatiwa nacho manje kunzvimbo yeHopley. Dai yawe wapindira nomishonga dai yawe wapindira kuti zviite zvakanaka nokutoti ipapa pakafitira kugwarashiwa vanhu nechirwere chinohwadza chakadandi. Apawo Pismas wapfika izvezvi hofisi yawo yenge iri kuChiredzi warume unobva waita kuona kuti pakaita kupfunyiwa chisero nonhamo. Ipapa basa wese wanopuwa tsamba yekunzi tichakupai mari yomwedzi 3 zvaguma zvakadando. Unobva waita kuona kuti tiribeke tiri kuenda ba. Rekai tione kuti zvinosvika kupi izvozvi nokuti panoita kuita kuvhiringidziwa vanhu chaiko. Tinoramba takaringa hedu. Apawo bhangi ronyika nyasi raita pokare zvokuparura imwe mari iyi rekai tiirekete nechirungu iyi. Kwai gold backed currency code ZIG kwai imari yopadande mutande. Asi mari iyo padande mutande iyi yakatsigiwa nogoridhe chairo ndarama. Kwai munhu wega ega anokona kuitenga kubva kumadhora 10 ukandoita madhora ekuAmerica 10 taakutokupa kuti waanayo. Heno kuti ichatenga chere makadhi yawo yavari kuburitsayo tichagokunyepai kuti zvinenge zviri kunyatsoita sei. Ipapa unobva wasaya kuziva kuti ko magold tokens avagoreketa nezvawo makuno yano aendepi. Wakuru waka rekai tione. Kune vamwe vachachema kuti tabiwa asi isu tiri kundokunyepai zviri kuitikazvo muri kundozvionera megani. Nyika yeZimbabwe pasi rese yagozikana kuti kwai yagoburitsa madiamond ngoda enoita mamiliyoni ekuAmerica 424 424 million pachirungu. Asi chiribe kana chibodzi zvacho tiri kutisaya isu mabuja chekuti tinoreketa kuti aiwa tagoita mamiliyoni akadandi atatengesa ngoda senyika. Unobva waita kuona kuti tiri kuita kuchaiwa kupondewa musaga chaimo. Paribe kana chibodzi chaicho chatinoramba tichiwanawo kuti ndocho kwedu. Zvakaoma. Rekai yawo wagotipindira zviite zvakanaka. Tiringe dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa izvezvi kwaburika kuti kwai mashopu ana Pick n Pay nana Woolworths nana Checkers wagoreketa kuti vanhu kwai gorekai kutenga mazai akawanditsaba nokuti chirwere chodziwa chauraya huku chaita kuvhiringidza chaiko zvokutoti makafitira kutonetsa kureketa kuno munhu ano mazai
ndiye munhu ari kutonga, ndiye ari kupisa muSouth Africa, ndiye anenge achiita kupisa chaiko kusvino. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Tinenge tichizondokunyepai zvinenge zviri kuitika. Tindorimopo kare SABC yagoreketai kutoti yatadza kubuditsa mari yenge iri kudiwa no cricket no multi choice kuti ibuditse mutambo wepasi rese wocricket. Waita kutsvinyidziwa chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zvichidini ipapa pakuita kwomutambo uyu. Tiri kundoimba kuti vanokwanisa kuwapa mvumo yekuti wabuditse. Apawo mapfuta opeturu kubva mangwana ipapa akuita kudhura chaiko kusvinu. Kwai peturu yakutandira yakuingidzira norandi ribodzi nomasendi masere, dhiziri ichiingidzira norandi ribodzi nomasendi 10 pakaita kunyangara njodo ipapa kukwira kuzvinhu kunenge kuchitoteera ipapa. Matoona kuti Zimbabwe yedu inokona kunge yatoita zvinenge zviri nani pane zvokuja apa, nokuti kunoita kupfiwa nonzara idi. Rekai tirambe takaringa ipapo. Kumwe kuita kwavhiringidza vanhu vazhinji vanovira kodzero dzevanhu Zambia, mapurisa arambidza Fred Membe kuti aite rari yache yaanga achida kuita. Rekai tirambe takaringa ipapa kuti zvinopera muchechere izvozvi kana kuti zvine kumwe kuvhiringidza kwazvichaita. Ticharamba takandoringa. Kenya kwaiyagoti ichada kuisira mari yomutero inoita zvikamu 50 kubva muzana kuwanoita zvechivhitivhiti wanoratidza mafirimu okunze konyika. Zvakamboitiwa nana Jonathan Moyo zviri bekutekaira zvisvino. Rekai tigoona kuti iwe wachazvikona chere kuzviita kuti zviite zvisvino. Tinenge takaringa. KuIndia kwaipa patadzinga vanhu vanoita 40 vanobva kuCanada wari vanhu vanokumirira hurumende yeCanada, madiplomats pachirungu. Rekai tione kuti vanosvika kupi nokudzinga naku. Tione kuti inopera yakaita sei. Apawo iri kuitika kanyasi ipapa makweri kuno yano. Chikwata chedu choManchester United chida kutochester bhora kaizvezvi kuno yano kumutambo weUEFA Champions League. Tinenge chizokunyepai kuti chinenge chichisvikira papi pakuhwina. Takadaro zvedu mabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.